Silent Killer also, andika takatoita soldier on, takarwisa, takarwa timire kuti asvike paari nhasi. It was a battle yekuti pane pekunoona kuona kuti right, pana paindavharirwa. Why? Because ini I was the leader, andika. Ndindobva ndanisirwa masanctions, andika. Pandaisirwa masanctions, ini ndiri leader, nda kutenga masutu kuLondon, ndaisirwa masanctions. Pandokwanisa kutuma T1, T1 iwo anda masanctions, chipinda. T1 akangobvuma chete kuti apinda, anotora masutu angu ndakupfeka, babata. So Silent Killer, patakaona kuti aitaka kuti havana kunyanyomupa masanctions, handiti? Takabva tashandisa mukana wekuti pinda, akapinda, tikabheka nepese patokwanisa zvinenese kuti apinda. Saka Takanyatsoపింda. Kuti apinde, takaisa backup yakasimba, yakawandisa, kuti nhasi asvike paari papo. You can't talk of Silent Killer without mentioning Lalo. Yes, Never and ever. Even iwe unoziva. Ya, kubva kudhara ndinokuona. Silent Killer without saying Lalo. Aiwa, We izvo have achieved handipikisi. so many things together. Okay, but nanhasi muchiri mese kana kuti makuita zvako, makuita zvako? Right, it's a very good question and a nice question, right? Pandakutaura kuti we've begged him so much, handika, pakuita zvinhu zvake, handika. In life, one hand wash the other, handika. Ini nhasi ndikakukwenyawo musana, handika, mangwana ndikavaiwo, unofanira kuita se Kwenya. kwenyawo musana, handika. But ndikakukwenya, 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 iwe kuti uzondikwenyawo, wakuti aini ndiri manews, ndakayarwa manicure, pedicure, achakwanisa kukwenya. Ah, zvibudi andozvo. So up to now, like now is my brother, is my day one, and but tine masquabbles right now as it stands. And I can say kuti there is bad blood right now. Pane mahard feelings. Right, ama feelings ekutodaro. Yomon Easy Charisma, yocho yeman bika blood charisma, pane mafeelings and ekutodaro, ekutoti indasika kuti mwangu ini I've helped you in so many ways, and be it lyrical and be it in any way yaunogona kufungidzira kuti a brethren can lift his brethren, and in I've done it zvisina mafeelings, zvekuti ndaigona kutoti iwe wapinda pandaifanira kunge ndichitopinda inini, but tiri kuti ama amana ye mwangu is need maybe kutopfuura chi pane peunogona kuti ha, right, sadza rauya, andika. But plate yaibva iwe ngambodya, andika. Ini pamwe ndichiri boni, nzungu dzandambodya, ndakamirira poto yangu kuti ibve sadza. Mumwe wangu apinda, taita zvese, taita zvese, but pane tembo inoona mumwe wangu koyo chindidaisowo kani, chindipasirawo. Handipoka inga. Umbopena kanimbogoza. Ndimborovawo kuti handipowo waisa. Ah, mumwe wangu anda kuti chiite chake. Saka like now, semunhu anenge aine 10 million men behind him, like ane huge army, yandika, wakwanisa kana kuti umuoppose, but munhu asingaziziye izvi, kana kuti munhu ari kana kuti Kwekwe, kana kuti ari kuwana kupi, anyway aona kuti halalo kutonza tambo kuti hazina basa. Anoziva, but yokuti uite president, pamwe utori nacampaign manager, kana utori nemaMP nemakansela akatomira achikambira kuti upinde pa Ndizvo. une munhu akati kuchester. So wangu, like now ndakatsva kuti haakona mongo, tafamba ilong journey tese, iwe wakura, andika, wamira. Journey yakafambwa under the brand Vietnam Empire. Yeah, tese takawitnessa. Makawitnessa Vietnam Empire, andika? Ya, takaiziva kubva kudhara. Right, and then I've recruited many artists in Vietnam Empire, vandakabudisa vakauya muVietnam Empire, vakatoita zvinhu zvavo. So ndati a iwe wakure, andika, because from Vietnam mazobuda Kufdem Records, yaakufamba naye mazuva ano. Paakatanga kutaura Lalo, une ndafunga chinhu chinonzi Kufdem, handakumupikisi. Why? Munhu wese anobvunzwa kukura, andika. Wakati akati uri kutaura. Ataura. Aiwa, akatanga ari makuhwa. Ndakati ananzwa makuhwa nevanhu vakanga vandiziva kuti kune zviri kurongwa, kune chinhu chikurongwa. Vandatanga kunzwa maintro mumasongo, vandazo iyo kuwakwa vanhu bvasi aiwa Kufdem. Ini ndichiintroducwa aina kunzi istable, ndakanzi istudio Lalo. You know I have a passion, andika, kuti because is a good producer. Silent Killer, he can make a rhythm right now. He's creative. At one point akatomugadzira imwe videos, anogona zvekubaya-baya kuti nongona nongona twunhu, andika. Anozvita se anozvikwanisa. So but aiwa, Lalo anozati ndonongona nongona here? Saka tona studio yedu ka inofanira kunge ichinzi chi Handi Vietnam is maningi. Eh. But chachangu Yeka. ibranch hapana kuti has danger, hapana problem kapa kuti Alliance, Bounty Killer, mabuda Gaza Cartel, mabuda Mavado, andika Guli, mabuda Busy Signal, TF Music, Elephant Man, many people wabuda ndika. But it's under the umbrella term ichi yeAlliance. Ndakati amai mwangu has danger, ngatite. But as time goes on, time goes on, vambokurira musoro. That was in 2017. Takambosplita that time, andika. Enda kwako, endende kwangu. Akuita zvakaita zvake kusvikira aenda, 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 ndopaipa aibisa paipa kusvika zvatanga tasi. Hamakusatowirirana. Hatisaonane maiwe, tikatoonana apa hapana kana waiziya. Remember kuti mabhuru kati tu mabhuru tese tiri mabhuru, anoziva kuti iye is a boxer. Anoziva. Anongoita zveboxing. Is a Boxing. boxer by profession, andika. It's a boxer, andika, by training, not by profession, by training, andika. But kana uri boxer by training, it means there is a trainer, andizvo? Saka iye anoita boxing, ini I do kick boxing. Saka pane pekuti taito tikaonana apa ka, ah, disaster. The Fight feeling was yavo now dzokutanga. mafeelings acho akazenge ah, very die, zvekuti vanhu vatopinda busy kuti iye akamira, ndakamira, pakufanira kuita vanhu pakati. And, otherwise it will be dangerous. And, so we lasted for a year takadaro, andika vanhu yeah, musadaro, ona chichi muri munhu wani chichi one blood mukamadare chichi andona. Kusvikira takazoita unity musi wa26 December 2018, takazoti agara one day pabase komana bhatasi abapindira, ende ndakatosumuka with love aiziva. Takapana a very long hug, and hug iyoyo takapedzera kuipana na 20 2010. Pane patakamboseparata 2010, but not kuti nekunetsana, because of kuti iye akambeki aenda kunoita imwe project somewhere, but takaseparata noka for a year. Patakasangana musiwo ndaitomurota the previous night, ndichobuda padheni pagate, tosangana naye, takamanya, takapana a very long hug yekuti vanhu vakaiona nanhasi vakatotaura nezvayo. Iya takapanana 2018 hug iyo yekuti tasuwana eza wangu wangu eze. Okay, so from there From there tabatana futi, andika. Then the man started to go higher again, rise again, rise again, rise again, because kana tiri two inenge iri a very big force. Zvamunoziva kuti inenge iri force yache. Aiwa, mubatiki. Hatimiswe, inenge iri motorcade. Haimiswe, right, kusvikira pakuti ezvinezvi pfuti, ah, mukomana ine zvipfuti, ah, on top of shit. But wangu manje ane kamwe kaproblem, kana ari on top of the situation and anotaka kunorelaxa chi muzoni yaya manje kuti ah, ndane 10 million men vanhu vakutisapota, ground ri kusumuka, ndi obva anorelax, anditi? Wakutanga manje da kuti kawata futi. Akukangana kwakapa. Handikuona manje wakutanga kukawata manje, handikuona koyo wagwana, handika. Ina nditanga nekureacta because remember kuti even now zvatazoita izvi zvekuti tazosvika pakupapana, ndiko takatombogariswa, ndakatombodedzwa many times nevanhu vakawanda, mabig people in the industry. Ona lalo sha madi madeso, madi madeso, but ndakavapo answer kuti muona boys, inini ndoda kuti inini ndinge ndiinaye zvichibhenefita ani? His name, remember that also an artist for some time now, vanhu vanenge vachinoona kunge ndiri manager wake, andikuona? Apa utori artist. Ndiri artist. Ada kutosumukawo. Ndotosumukawo. Ndotodyawo mari iyoyo yebooking, handisi kutambira booking imwe. Watosvikawo paakasvika ipapo. Apuwa booking ndidye. Atoinwa booking iyoyo, andiona? But ndakaenda kuita kunge manager. Why? Just because inini ndini ndiri munhu anokwanisa kuti abatike chi ari mobile, anditi? Saka inini ukandifonera uda kutaura nepresident angu, handitadzika kuti kutaura naye. One, two, the management thing was not kuti inini I was an artist manager, no. Inini ndaimanager my movement, andizvo? Wavhura kambani yako, handiyo strive masiwa nekunita yake. Anditadzire kumanager ekunita yake. Andomani. Saka I was managing Vietnam Empire nezviri mairi. Saka Silent Killer anga ari artist wekuVietnam Empire, anga akatosainwa here kuVietnam Empire, kana kuti maingoitawo zvenyu zvechifesi kuti aiwa, uyu ndi artist wekuVietnam Empire, pasina kusainirana pasi? Silent Killer haikwanisa kusainwa, haikwanisa kusainwa, haikwanisa kusaina mumwe wangu. Hazviiti. Why? Because ndichotanga even the plan, andika. Ndakaitanga takatorara kumagombezi tese, ndikatopfungwa kuti iwe, iwe tine movement yakadai, ndikufunga, andika. Iye akati, "Aiwa Lalo, inini ndagara ndine yangu." Ndakatoapproacha vanhu two. Pane mumwe mufesi wedu anonzi Prototype, aimbonzi Niko T kudhara. Sha, inini ndine idea yekuti ndafoma chi movement Vietnam Empire. Niko T akati, "Lalo, foma hako movement yako, asi inini yangu inonzi Fire Love." Andika ndimo muVietnam mako ho vandati Killer vanoita movement akadai so akadai so, tidai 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 tidai. Zvandakira halalo, ini handisi kuramba, but ona, ndine yangu inonzi chi Mabhinya 11. Yakanga yakanzi Mabhinya 11. Ndine yangu inonzi Mabhinya 11, right? Ha, Mabhinya 11. But kuchikoro akambe aine imwe yainzi Kadhodho, Kadhodho Family. Imo District futi. member. Kadhodho Family akani mazita ake wamafanifani power movement wati wati ndikationa siza ine, "I once begged you kanini your movement kuchikoro." Movement iya kwachiyera kubheka beka. Saka ndafunga movement chaiyo chaiyo, tidai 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 tidai, pandamuonesa zviri paground kusvika abheka movement. So it's like iye Silent Killer was the Vietnam Empire general, waiziya? Ndiye akati five star general of Vietnam Empire. Why? Because Silent Killer is a nuclear bomb, andikuona? Saka inini, as much as inini ndiri emperor weVietnam Empire, but I also need an army general, kuti mukada kurwiswa anozorwa hondo yacho ndiani? Nyika mune mapilots nemadoctor, but ka tikutodawo futi ka chikwambo chedu chehondo, andika? Saka rinenge riri gamba redu raitodiwa. SaSilent Killer is a nuclear. Up to now, even now, I know it is very dangerous, zvekutoti inonzi handle with care. Handle with care, handle. But masvikabos edu atinoitirana sometimes, andika, sometimes ndombopinda pachiki kuti hawana kuti uyaniyanyira. Iwo futi anopinda pachiki, anofamba achira zvisina basa. Like now indaita Come On TV yani, I don't even panapa chauya nemafacts ake, but ari kufamba achitaura zvinhu zvisina basa. Aenda kumba kwakira ti apuwa hwahwa, ataura zvisina basa, andiona? Aenda kupi, "Lalo azodai, Lalo azondidyira mari yangu." But handikudyira, handisi kudyira mari yako. Ah, but zvamai manje pane relationship yenyu yakasimba here kana kuti yakatodhakwa zvamai manje? It's bad blood. So Very, very. Waiziva anoramba aingofamba achitaura naye musiri kushanda mese achitaura nezvako? Right, type yemunhu wekuti chamaitira nhasi, andika, even next year Oh, chinongoramba atoramba chichingodzorora. achitaura zvekuti indikatoita keep quiet ya, iye akwanisa keep quiet kusvika ndatozita vocal. That's why zina panozoraisa mafeelings manje, kuti andida kuti iwo wakundijairira, andiona manje? Saka like now, album rangu rinonzi Motaketi, ndine almost two tracks dziri ipapo. Pane track rinonzi Shamwari. Handi kunyepera, paakaenda kumba kwaKiller T kunotaura mashura akanotaura, remember kuti vana Killer T vanhu vatakatokura navo from desk to madisk. Vanoziva the relationship between, vanoziva everything, havanyeperwa. Ne iye paanodhonza tambo dzake uwande, thank God there was a recording yakanoitwa iye achitaura mashura ake, waiziva? Then Yakasvikoonekwa. Takabva ndazoplayerwa recording yacho yezvaaitaura, waiziva? He even accused me, andika, of witchcraft. Can you imagine such nonsense? Anotaura kuti, "Lalo ndiakundiroya." Ingaba what? Aiwa, bo, nyaya dzaSilent Killer, bo, let's talk about album.